Louis Geza, who is Bombshell Geza's son, uses Chabangu image to accuse Chamisa of Sengezo's own vote robbery. Zarabina mashoko obuda pankwa inoe aitoko pamusoro pageza's son obuda achitoko pankwa inoe ne the Zim Eye chitiko pankwa ino chashoka vanhu vachinzwa kuti aiwa Bombshell Geza's son aiwa otanga kuvhura hombe manje. Zarabina mashoko mudanyoko pankwa inoe zvizere ndori subscribe or like on the bell icon. Timna mnamo mudanyoko pamuchinzi. Louis Geza, Comrade Blessed Geza's son, calls for people to criticize Nelson Chamisa the same way they criticize Emmerson Mnangagwa and others. Louis Geza accuses Chamisa by asking, "Where did you put my vote?" However, he uses a falsified image of lawyer Beatrice Mtetwa that demands answers from the IPU parliament, condemned political imposter Senzo Chabangu. As she said, Chabangu, respect our vote. Geza's image has however been edited to rather accuse Chamisa of robbing people of their vote. Louis Geza, Comrade Bombshell Geza's son, calls for people to criticize Nelson Chamisa the same way they criticize Emmerson Mnangagwa and others. Louis Geza accuses Chamisa by asking, "Where did you put my vote?" However, uses falsified image of lawyer Beatrice Mtetwa that demands answers from IPU parliament, condemned political imposters and Chabangu. Doma developments aripo muri Zimbabwe panguva inokurukuru kwakunzi aiwa Geza's son panguva ino achitaka Nelson Chamisa azvipere mushe. Bombshell Geza anozikanwa kuti ndiye akapa the man of the match muna 2025 achikriticize mutungamiriri wenyika pamwe chete negovernment yake zvakaita kuti mamoves nemaplans anga aripo ekuamenda the constitution akamboiswa on halt. Panguva ino kuonekwa kunzi his son Louis onekwa kunzi panguva ine watanga kwakataka Nelson Chamisa. Nelson Chamisa right now ari in another battle nema opposition figures panguva ino asiri kufighta for the constitution. Imbotidze mafungiro enyu motodi pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.